wakambofonera munhu wako wonzwa kuti no man, pane voice remunhu akanyarara pasaidi apa, unonyatsonzwa kuti kana unohwa seunotsva sibi. Sure guys, ndoboya papi kuti ndinzwe kuti pane munhu akanyarara pasaidi. nhai kuroko uchingwarawo man, unenge uchipindurwa zvausina kubvunza. Gaya shamwari, unyatsofonera hako bhebhi rako bho, wobva wamutoko nhai bhebhi uripi, wobva wati iri bho, unobva wati zvimwana unyatsonzwisisa, wobva watoko bhebhi nhai uripi, wobva wati bho ndokubata mangwana. Zvamukutaura kaizvi ndakazvitwa musuno, ndafonera mai kurunga ibho pai, ndakangonzi yelose netiweki iri kunetsa iyi, foni ndobva yatokata. Game over baba Makarwe, hazvitomboda vhaba izvi. Mumwe wangu chitongobata hana yako, woti Mwari ndinokutendai nechipo chekufema. Musasombozvisa henyu muhana baba Makarwe, ini ndakatozoita iri vhidhiyo kuwo chaiyo, ndikanzwa pachinhuhwirira Nivea Q10, apa Gaya bhebhi wangu anotozora zvake kemva.